Hello viewers, welcome to my channel. If you're new to this one, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. Kuna waka subscribe wa to kutene na niti grow indi. Yonu wetipa simbalo tutambi chimanya manji kutwa granya zaka siyana siyana. Izo za tunu tutapa ma social media platforms zaka siyana siyana. Pango pa Facebook, Instagram, Twitter, na nipa WhatsApp. Nyati neyo nasi update. Ye ichi profita yu chakambo yitu kwa kumasu wapura yu. E, takanzo pale profit akambo muda. Achitalo uti alatizu kwa pacha mwea. Kudzipana e celebrate uchikadzi achazosangana ne dambudziko rerufu. So vanhu vazhinji vakave nekufungira kwakasiyana siyana. Vamwe vachiti ndinhingi, vamwe vachiti ndinhingi. Tikazotoonana namaititi vachinyora pama Instagram post pavo vachiti kutonga ndekwamwari anopa upenyu ndimwari. Kana mwari ati ufe unongodi unongofa hazvizve kunongedzana nechigunhu kuti ndingi ndiye arikufanira kuti ndiye akapitwa nerufu. Asi zvakadaro pakazoita vanonzi madzibaba Skynage avo vakazouya vachitsinhira chiprofita chechi vachiita akanengeka kujekesa. Nekuti pekutanga pepasina kuti vanonzi ndiani, asi the first prophet engatara kuti munhu ndakashaya kumukondakta but ari kuti ange ari kundiignora. Ndakamubata kupi queenbox kwake but haana kuresponda kuchi kumeseji ndakamutumira. So madzibaba Skynage vakabva vatumira chi meseji yavo vachitange varikuda kutaka kupatsanura kuti vanhu vasaramba vachifungira kuti ndiani, vauya nedudzi rekuti ndiani munhu ali akashaya. So madzibaba vakanyora vakati mangwanani akanaka varanda vashe nemutsa. Svondo rapera iri ndakanzwa mumwe muprofita aiti ari kuoneswa nedenga paine one female celebrity or actress achapindana nenjodzi munguva iri kutevera iyi. Ini ndikati kana chiri chokwadi ndine nharo nazvo, ndoda kubvunza iye Mwari wacho kana akandituma naye azobata basa rake hazvingaitike ndisingazivi hazviiti. Nhasi uno ndaratidzwa zvose sezvazviri, asi ndanzina Ishe nekuda kwekuzvitutumadza kwake murandakadzi uyu. Kunyangwe ukamuyeurira haambo kupinduri, asi ndangoti ndikuzivisei vanhu mugare muchizviziva kune vanomufarira vese vanomunamatirawo amai vanonzi Taira oro Madam Bose. Handi imari yake, handidi pfuma yake sezvaachagona kufungidzira kuti ndozvandiri kuda. Asi 28 December kana muine rwendo rwamuchaita semhuri ndapota zviri nani tangai mabatwa musoro. Because if you ask anyone who sees in the spirit will see what I'm seeing right now. Ndatopedza shangwari dzake garai mamuudza musikana uyu kuti pane pachipembera vamwe vachifarira gore idzva, vamwe vachange vakasunga mazambia nekusuwa. Ii ndo meseji yakadi yakanyorwa namadzibaba Skynage vachitsigira chi chiprofita chechi chakataurwa nani na the first prophet. I forgot the name so ndikuita kuzoita mix up manames evanhu. Nhasi date ndi 29 December. So nyaya iyi ndaiona pachi pa Facebook page yenge yakanyonzi madzibaba Skynage haufa any updates. Vengoida kunzwa kuti zvazvakanga zvanzi not madzimai Madam Boss vachasangana nenjodzi chi muzuva ra28 anove nezuro. Chiprofita chavo ichi vachakazoganhurwa here? Pakazoitwa munamato here? What's next? So I believe this post kana vaiona vachazoisa respondi yavo. Takangotarisa kudi kubva kwavari. But now rega timbopinda mucomment tinzwa kuti vamwe vanhu vanofungei ne this post yatumirwa. Uyezve sevanhu vakanga vautumwa kunzi ende munomuudza mukadzi uyu kuti aita se abatwe musoro. Kubata musoro zvava kuti anenge akutotendeuka. Handiti of which mese munoziva kuti Madam Bose anopinda SDA. So apa handisi kuziva kuti vanoda kunzi vatendeuka chipinda chechi ipi inenge ichizovaganhura chiga cherufu ichi. Nekuti iva vagara vakaita se vari kutonavana nokudhara. Hatingati vagamuchire Jesu nokuti Jesu akatodi vakatomugamuchira kare. So rega tinzwa kuti vamwe vanhu vanofungei. First comment on behalf of madzibaba Skynage, please forgive me. The day I saw that vision, I mixed Brongo and Mbanje and then went to bed. That's when that vision visited me. Hallelujah. It's more like a joke. Madam Boss, be waiting like this for the prophets to be, but dololo, abana chakaitika. Mwakati Queen Tatelisha prayed for Madam Boss. Her prayers were heard.
That's why there was no accident. More gutaura uyu andisingazoziva maybe pane this show yakaitwa na Queen Delicious vachinamatira Madam Boss. So vakaudza vanhu kuti ndanamatira Madam Boss. So chiga chirufu chaita se chaganurwa. So this person is saying that prophecy or that tsananguri dzodzo dzakaganurwa pamusoro pemunamato yavakaitwa na Queen Delicious. Nobody would ever tell the next person about their death. Imwe comment imwe munhu uyu. Did she travel? She didn't then leave Madzibaba alone. Vakati kana muine rwendo. This person is saying, Madam Boss, vanogona nge vakateerera zvakatsaura kunzi musazobuda musatwendeti. Kana muine rwendo rwamuda kufamba, musaita se musabuda. Ina hanu musatwendeti, I didn't see much about ye, but regatidzo kuti vamwe vanotifunga kuti kudii. She stayed indoors as said saka bolato vamwe vari kutsigirawo. Prophecy ikadzika zvireve kuti ngazvidzadziswe like yataira yaiti akakwanisa ngaabatwe musoro chiga chipfuure kana akanamatirwa zvakapfuura makutora life yemunhu kuita dambe here. You were looking forward kuti afe chiprofita chizadziswe. Tiitirewo mushe imi. Mumwe ari kutaura kuti it was not like she was supposed to die. Maybe vakanamatirwa and then chiga chabva chaita se vachapfuura. So said instilling fears in people's lives in the name of monkeys, monkey do prophecies. Mumwe ari kudaro uyo. Hanzi takazvinzwa tikamunamatira ndosaka asina kufa. When the prophet comes, just pray hazvizi. Hauzivi chakakodza nguruve. Next story please. Ndo emacomments engaruta vachi nevanhu mucomment section zvichienda nechiprofita chipi chakanga chakataurwa nani na Madzibaba Skynage pamaererano neupenyu hwaMadam Boss uhwo vangu vari kutaura kuti hanzi huchazodimburirwa muswani musi wa28 but zvenge zvine condition. It was not like vachangomuka vakafa zvainzi 1 vanobatwa musoro 2 ngavasafamba ngavasave nerwendo muswani musi wa28 but down there pane mumwe ambotaura akati 28 vakaenda okay maybe 20 December 2021 vamwe vakufungira pamwe ndii 20 December ya 2021 but handiti zvakanzi if you are traveling did she travel. Mumwe ari kubvunza woyo zvikanzi akatravela here because like paper ne this imwe atingati commandment or what but paper ne chimwe chigafu chekuti either she travels or she don't kana asina kutravela half so in other words yenge iri prophet yekuti she was going to be in an accident so kana akagara pamba asina kutravela then it means vakakwanisa kuzvichengeta pachi pachiprofita cheche chenge chataurwa so ndoinyaya yenge takwigira pari zvino tisingazoziva maybe vachazoya chirespondo Baba Skynage kuti what really happened chii chakazoita kuti chinyi munhu afe if hatitarisiri kuti munhu afe it's not like kuti dai akafa or what but takambozwa kumashureko vamwe vakanzi taona mafa nhamatai vakazofa vamwe vakanzi vachafa asi havana kufa vamwe vakambosumuka vachitaura zvakasiyana siyana zvisina kuzodzikisika so now rega tichingomira mhinduro kunobva kuna Baba Skynage kuti vachaisichitudzo kuti what really happened vakakwanisa here kuteedzera murayiro yenge vapiwa vakanamata here kusvika chiga chaganurwa mwari akavanzwirawo nyasha akati nguva yavo haisati yaita se haisati yakwana muswera zvakanaka musakanganwe kusubscribe kubaya notification bell nokuramba muchingotitsigira chingokigira nyaya dzakasiyana siyana pane this channel thank you.